Eh, VaLast Gusha, tinokumbira musimudze ruoko rwenyu rwerudyi. Zvandichataura pamberi pedare Zvandichataura pamberi pedare ichokwadi. Ichokwadi. Mwari ngavandibatsire. Mwari ngavandibatsire. Eh, VaLast Gusha makadedzwa nedare raMambo Nyandoro pamusoro pezvinyunyuto zvakaiswa nevana vekuvillage 6 vachiti imi makatora nzvimbo yevana vekuvillage 6 mukaisa bindu renyu ipapo zvisina mvumo nevana vekuvillage 6. Saka vana vekuvillage 6 vakati tikudedzei tikubvunzei kuti imimi makazvifambisa sei kuti muzowana nzvimbo yamuri kushandisa yekurima gadheni renyu kunzvimbo yevillage 6. Saka tinokumbira kuti mutitsanangurire zvizere mafambiro akaita nyaya yenyu. E, musawane zvimwe zvamunosiya zvamunofunga kuti zvinokubatsirai munyaya iyi. Tatenda. Pamusoro Mambo Nyandoro, pamusoro makurukota akatema. Eh, zvakaita kuti ndizonorima nzvimbo iyoyo ndofunga kurwizi ruri kudhuze nekwataimborimira kwarusisa ruchanyatsoita mvura ndokubva ndasvikawo munzvimbo ndakasvikobvunzawo vamwe vaive munharaunda ndikati anai varume muri kuitawo magadheni muri kuzvifambisa sei Vakati ah, vanhu vazhinji vari kunorima kuna Mavhura asi unoona sabhuku. Ndofunga ndakaenda kuna sabhuku ndikati sabhuku ndaikumbirawo pekuti ndiite sei ndirime garden. Sabhuku ndokubva wanditi ah mwanangu. Ndisabhuku upi? Sabhuku wekuvillage 3 ndakamubuda. Ndobva wanditi ah mwanangu zviri kuitika ndezvekuti vamwe vari kunorima asi hapasi kuti inzvimbo dzani dzavo. Ukangoonawo paunogona kuita unonodii unonoita asi muri mudunhu mani medu ndikati aiwa zvakanaka saka nekutendera saka ndakasvika panyika pane vakomana vaitomboparima seedbed yefodya paive nawellington muzungu nakennedy ndatoti vakomana zvamusiri kushandisa magadheni zvinoita here ndishandisewo chi pamaimboshandisa vakati aiwa hapana problem ndiyo village anani village 3 Ndokubva ndarima paye ndofunga veplay 6 vakazombouya zveshuwa ndobva vaisa vatombondidedza ndikaenda vakati uri kurima nzvimbo yedu ndobva ndaenda kwavari ndobva ndanotaura zvatakawirirana ndobva ndataiwa bho ndobva ndatombopa suduruka zvino nekuzoona vamwe vemusha vakati ah, kuye wakabvirei pawairima ndikati aiwa paive ndakabviwa noku 6 vakati ndiyatani ndipavo zvikanzi vamwe vanhu vemusha medu vakati aiwa inzvimbo yedu dzokera unorima saka ndinototi inini musha ndo wakanditendera kuti asi musha wenyu ndo wevillage 3 varimo here muno eh vemutiri vakutendera ndevapi vakamutendera vevillage 3 ndevapi vari muno ko veku 6 ndevapi ndingade kunyatsotsanangura zvakazara ah, saka kana pasina veku6 toda veku3 varipo neku6 varipo veku6 vacho nekuti vakaisa chichemo kuno tovabvunza pamwe chete kuti koimimi sei muri kuti imi ndepenyu 6 yotsanangura 3 yotsanangura eh, but 6 hapana aiwa munoziva here zvenyaya iyi ndozvandakati Uyu nyaya yake yaari kutaura kwandiri inini handitombozviziva. Ndokwari kuzibvunza munoziva nezvenyaya iyi. Pane vakaisa vakaisa chichemo kwaNyandoro chakati ashinzwa. Chipiri chetiriko tichaita tatara zvakazara. Mutaura imi. Pamusoro ichakamira. Ndinokutabwawo zvangu pamukomano. Ndozvatachimbotaura zvayo kuti vanhu vangomakana nezvinhu zvemaka maka. Ari kutozvirimira zvoti unototengawo madomasi. Tiri kuti paari kurima hapasi kwavo. Aiwa, zviri kunzi nevanhu veku 6 ndepeku 6 iye akapuwa nevanhu veku 3. Saka tinoda kunzwa chokwadi satinei nazvo. Vanhu vagarisane zvakanaka kuti ndepeku 3 kana ndepeku 6 kana pari peku 3 okondinya kana pari peku 6 vowirirana zvavanowirirana ikoko. Zvekuti urwadziwa zvabva papi? Eh, taurai. Pamusoro changamire. Vanhu vakuti taura panhu pekuti hakusi pekuti. Vanhu vakuti vanhu kusisi vakupa panzvimbo yedu iyoyo. Toda varipo. Chimwe chiteketi chimwe chisipo. Toda varipo vanhu vanhu vekutirisa henyu maoko pasi. Toda vanhu veku 6 varipo vatitsanangurire kuti sei vakati ndepavo. Saka vanhu veku3 muuye kuvillage 6 musi wechipiri. Takurerutsira uchafamba kudzoka kuno. Unouya ku3 tongopedza nyaya ku3 ku6. Ehe, vakaita complain vacho bva vataura kuti vakaita complain. Itaura. Hazvaigona here kuti tinosangana panzvimbo pacho? Tiri kuti isu tiri kuuya ku6. Isusu nyaya idzi dzinouya kuno kwati hatidzitsvage. Saka tinokuti tinobari pakuenzanisai chete. 3 ne6 vakataura votaura ndepavo tonzwa chikonzero chii. Nodai chero vanga vangoya panapa tetaenda panzvimbo here panapa. Asi chokwadi chinongotaurwa. Endako. VaGideon Chiwire makashedzwa ndara VaMbonyandoro nechinyunyuto chevana vhesi kutengesa nzvimbo vana vevhesi 6 vasina pekugara nzvimbo dzamakapuhwa nemusha mukatengesa ndiyo nyaya vashedzerwa pano pati aMambonyandoro saka munonzi mupindure zvizere panyaya muchabvunzwa pano nedare vatisemii Eh, tinokumbira Greatwin Chiwire musimudze ruoko rwenyu rworudyi. Zvandichataura pamberi pedare. Taurisa henyu amai. Zvandichataura pamberi pedare. Ichokwadi. Ichokwadi. Mwari ngavandibatsire. Mwari ngavandibatsire. Ndinotenda. Saka tinokumbira kuti mupe nyaya yenyu zvizere pamberi pedare. Kuti imimi nyaya yenyu makaifambisa sei, zvakamira sei? Pamusoro pa ini ndandine stand yangu yandaigara kuMalapi. Ndichigara stand yangu kuMalapi. Itai ndaive nemunda wandakapiwa. Ndaive nemunda wandakapiwa kuMalapi. Makati stand yenyu yamaigara motoke makatenga. Ndakatoitenga. Kunani? Kuna Chihera. Eh, istand yangu yandakatotengawo. Then nestand yangu yandaigara kuMalapi. Atezvara wangu aibva washaimba ndabva kuMalapi mba ndaenda kugara kuvillage. Ndandienda kuvillage. Pastand pangu paya pakange pakutodestroyiwa imba yangu. Pandaona hake munhu aitodawo pekugara ndikati shamwari ndipe zvinoenderana nezviri paimba pangu. Undipa hangu mari ugara hako pasina. Pandawana munhu wangu akandipa mari yangu paagara pasina. Chera wacharu. Chera ari ku6 ari ku6. Saka makatenga makatengesa. Yemene. Isu tinoda akatengesa nekuti kuno kunonzi minda haitengeswe saka isusu tichazodawo madetails achera ndiwo achada kuti apindure inini ndakatengeserwa mirai ndinyatsoirova stage yacho zvakanaka ndakatengeserwa nachihera stand iri ground kuroti akanditengesera ivhu manjo Ini ndibva ndatengeso stand iya futi yaane imba yangu ndichida mari yemba yangu ndifone kuvaka kuvillage ndozvandakaita saka yakatengeseranwa ine vanhu vatatu akatengesa akatengesa akatengesera saka vese ka vanonguya vaita zvapupu kwamambo nyandoro zvikasvika pamuri Hapana chapupu kudii Mwari ndichibvuma nyaya yangu. Kana tikuti chihera nekuti kutengesa hakutenderwi kutengesa ivhu. Itire nhau yekuti ivhu haritengeswe nekuti vana vamusha menyu vari kuchema kuti hatisina pekuisa vana. Eh, chihera akanditengesera stand yangu. Eh, saka iye chihera uchatipawo madetails ake. Toda kuti vanhu vapupure zvakakwana. Vatiudzirisiye vachitengesa ivhu richirambidza kutengesa. Hanzi ibvai zvenyu ndizvozvo motipa madetails achihera tichasvika kuchipiri. Maita basa.